media zikuruka mune mafotos atakazosangana nawo kana kuti tine vanhu vatakasangana nawo vakatiratidzao kuti vakaspendawo sei inonchiko Christmas yavo anditi vazukuru imi vana vakwashanda kuti mumbondiudzawo chokwadi moda kundirarame nei kana musingatumiriwo something amutumire ana vakwasha muite makaoma ava navakwasha shamwari iwe ndio umwe wacho hauna usati waita something umwe uyu ari panapa ndingakupe mhosva zvenyu umwe uyu mwana wamukwasha wangu haasati andipawo something chechristmas box alright hanzi zvikuya chiita zvikurumidze zvasvika chitera kana wanga usati wasubscribe pathis channel subscribe, turn on notification bell kuitira kuti pega patino upload a video you will be notified anditi vazukuru wekutanga wandoda kuratidzai ndiye muzukuru wangu Strive Masiwo anditi iConnect boss anditi mabhozida wamene dzeshuwa anditi mbinga dzemachokwadi ndo mafotos amuri kuona ndo maspendero akaitawo Christmas yakewo nefamily anditi yechinhu chakanaka vazukuru kuti paChristmas wo tinge tiri tinospendawo nefamily kana wakakuta apa new year iri kuuya anditi goredzva inge unenge une family anditi tichibva ipapo takazoonawo manda mubhosi vakaita chinhu chakanaka vakashanyirawo kuchikurubi kujerere madzimai vakanofarawo ndo vakanga vari pabasa zvavo nenyaya dzenyaradzo anditi mweziva ndiambasada kunyaradzo anditi chinova chinhu chakanaka ndo vaviri vandu vachida kuradzai nekavidhio kanoteera kababa Harare vachirova nyama senyama huku yese anditi nevamwe vachazoteera ngataura nemacomments kuti what do you think nemavideos anoteera nemafotos atauya nawo nauncle Sain, the only Zimbabwean uncle chitichi much love ona huku yacho ona so ona ari mwezi nyama nderangu kuti ndokona mutete ndokona kutete ndochai wanotanga kana kugura apo ndeyangu No.